Gafa ndeipi? Ah, bo mukomana, kuri sei? Ah, zvese bwa sei kumarunnings ako? Ah, marunnings akaneta pari zvino. Makaneta? Akaneta zvisingaite. Ah, nhasi uzvitu nekanyaya kari kupisa ka. Hanti uzvipa nyembe dzekuti hanzi wanga uri star pakupfimba vakadzi, vachimbonyatsotitaurira kuti waizvifambisa sei? Ah, vakadzi ka, vakadzi vaindida neniwo ndichivada, asi ka chakazoitika, vakadzi ava vanofarira kutora mari yangu chete, vozomhedzisira vakunyepedzera kundida ivo vasingandide. Asi pari zvino ndakutsvagawo hwani mukadzi chaiye akatendeka, anochoda zvemurume wekugarisana naye, kuti ndigarisane naye, nokuti pari zvino ndiri kudyiwa mari yangu nevasikana. Ndakachopedzisira handichachopfimba kana vasikana, kuchoona kuti kutamba nenguva, kudyiwa mari chete. Apa ndichifa nenzara, mari yese yaenda nevasikana. Ndikunotsvagawo hangu musikana hwani chete ari kuda zvemurume chaiye. Ari serious? Ari serious. Auda zvekuroorwa zve? E. But Gafa, nemamiriro akaita zvinhu mai, unozokwanisa kumuchengeta here? Because remember ka kuti ukuchema chema, uchema nhamo futi ka. Saka mukadzi wacho unozomuchengeta nema? Haa, kumuchengeta ndokwanisa kumuchengeta kana iye apo chete. Ndinoenda naye kunomutaridza vabereki, nokuti baba vangu chaivo is a businessman. Vakati wakanowana musikana anodiwo nezvako, ndinokwanisa kukubvisira pfuma, wogarisana nemwana wevanhu, motangira ipapo muchipusha muchienda kumberi. Zvese baba vanondiitira. Wakutemba nababa wako apa waimboti zvonzvo baba wako chichichichi. Usakanganikwa zvawakambotaura. Handi waimboti baba wako vakakuti vada kuona kana wamunhu arongeka, ane mari dzake, ari chicha, akuratidza kuti aiwa. Saka wakaenda nemukadzi, ufungidza kuti pama vanonokutambira? Aiwa, kunitambira vanonditambira, nokuti ka zvese zviri kuitika ka inyaya yekuti handina mukadzi, havana muroora. Vanga vachiti, "Ah, bachelor rinozvionera." Asi ndakasvika nemukadzi, mwoyo wavo unofara. Unofara? Unochofara, tochotangira ipapo. Alright, saka iwewe, alright, pamukadzi uyo uri kuda, uda mukadzi mvana here, kana kuti asati amboita mwana, kana kuti muhombi kwauri, mudiki kwauri here? Uda anyatsoita sei pamakore apa, ende akamira sei futi? Hai, inini hangu ndinongoti pari zvino mukadzi mukadzi, chero haika nemwana hake, chero asina mwana, nekuti inini ndine vana vaviri, vana vaviri vari paBulawayo. Gafa, wakasamboti wamboita mwana nemumwe mukadzi, mukadzi ari kuMasvingo hani, wanombobvira wandiudza futi kuti umwe mwana futi wechitu vakuBulawayo futi. Ah, uyu manje wekutanga manje, uyu manje wekutanga manje pakazonetsa manje. Zvaita neke mwana uyu asiri wangu. Upi wachona? Mwana uyu, mukadzi uyu, mukadzi wemwana wekutanga tanga. Uyu waiti zvonhu zvaka ari kuMasvingo? Aiwa, kwete. WekuBulawayo? Pane mumwe wacho mukadzi. So mai papa ndanda kunofungidzira kuti a mwana uyu haazi wangu. Kushuwa mwana iye anga asiri wangu, asi vekwake vanochoti mwana ndewangu ini. Iwe wakazviona sei kuti haasi wako? Ah, ndakazviona pakujamba madays, madays akazondudza madays e ari kure, asi inini pandakatanga kuzivana naye, ah, madays yanga asati asvika. Alright, saka tuti, saka zvamai manje iwe vana vari kuti ndevako vangani? Itu chete? Ah, nevana vangani? Inini ndine two. Umwe wacho wati haasi wako? Uyu manje, uyu manje anenge asiri wangu. Anenge asiri wako? Asi ivo vekwa vanoti ndewangu. So indawa kunoti mwana wacho ndewangu kana vachidawo. Wakuita zvekuramwa zvongoti aiwa, ndewangu. Ndewangu. But nechemumoyo unongochiti hasi wako. Nechemumoyo ndichinyatsa kuona kuti uyu mwana uyu hazi wangu. Saka mwana haana baba ka? Hamenowo zvichaitika, asi nini wangu chai chaiye ndeuyu ari kuMasvingo, anonzi Tendai. Kuzita futi ari kuBulawayo 1 wacho? Pane two. Futi ari kuBulawayo 1. Alright, saka mukadzi wenyu, muda mukadzi ane chimiro chakaita sei? Mukadzi ndido slender, slender. Slender. Hamudiwa vakaputika, vanenge vane mutaka, chichichi? Chero zvikazonzizvo, ndazomushayawo hangu slender. Kana iye wacho ane zvinhu zvacho ka, anodiwa. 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 Mukadzi mukadzi. Mukadzi mukadzi. Mukadzi mukadzi. Toda mukadzi chaiye chaiye anogona kunditaridza rudo. Oh, real love. Mukuda mukadzi anonyatsokuratidza real love. Real love. Kwete fake. Fake love, ndakaitya. Saka real love, munozviona sei kuti mukadzi ane real love? Makapiwa love nemukadzi, kana iri real, munozviona sei kuti ha, iyi iri real, haisi fake? Achindiitirawo zvese zvandinoda. Mukadzi anonamata, nendiwo kuchechi, achinamatawo kuti zvinhu zvedu zvifambe mugwara rakanaka. Ndiye mukadzi wandiri kuda chete. Oh. Dai Mwari vapindirawo, ndawana mukadzi akadaro. Saka makawana mukadzi, munogara naye kupi? Ndakawana mukadzi, Imi muchirara mumotikari, munoziva munorara mumotikari, mupickup. Pickup yacho imi muri mega mukwane. Saka mukadzi uyu makamuwana, munorara kupi naye? Mukadzi ndakachomuwana ka, ndakutoenda naye kuChegutu chaiko, kuvabereki. Makutonanga naye Cheglas? Ndakunanga naye Cheglas, nokuti handina kudzingwa ka pamba. Kuno manje kuHarare kutsvaga mari chete. Ko mukadzi uyu makaenda naye kuCheglas, akanosvika achinobukwa namudhara, munoita sei? Aiwa, kubukwa kaabukwe, nokuti baba chaivo vanotogara vachitaura chaivo kuti mwanangu wakura, taakudomuroora, hanzvadzi dzako dzese dzakaroorwa. Oh. E. Ah, muri serious nezvamukutaura here, Gafa? Serious. Mukadzi akangobuda angoti, "Aiwa, ndini ndauya, ndauya kuzotorwa naGafa," zvinhu zvinototanga kutofamba mushe? Zvinhu zvinotofamba mushe, kuti munopedzisira mandishaya munomu national. Wakunyatsorova smart rimwe. Hakurova smart rekumberika. Because saka mukadzi ndiye akamisa kuti life yenyu inyatsosumuka? Ha, mukadzi ndikunyatsa kuona kuti ndiye akatomisa kuti zvinhu zvese ka zvisafambe kana kupinda mucondition. Mangwana mukadzi, life yenyu inobva yaita bo. Ndakawana mukadzi chete, zvinhu zvese kumberi. Inenge yatongobhora mberi. Non-stop. Oto oto, mukadziwo achindibatsirawo, achinamatawo, achiendawo kuchechi, achinamatawo kuti murume wangu aende kumberi, tinova neupenyu hwakanaka. Alright, saure tomboti pawa kaita mukadzi anakirwa nemi, ada kuita mukadzi wenyu, anokubatai sei mani? Hamuna foni, hamuna chii, anoita sei mukadzi? Apa manje zvatati akuita manje, akaa kunonokubatai imimi manje. Wanobata Panhamba inini? dzenyu, anobata imimi panhamba dzenyu. Alright, saka namba dzangu ndichangodzisa pasi, and then kana pangobudikirawo mukadzi anenge angoti, "Aiwa, Gafa arida iri," ndotaura naye, toita kuti mulinke. Ha, kudai makadaro ka, nokuti pari zvino ka upenyu hwangu hwakachomira choti ufambe zvakanaka. Ei, handichachoziva kuti chiiko nhai. Mbori nemakore mangani kuGafa, eh? Inini ndine 32 years. Zvokutoti nochida mukadzi ane makore manga? But mataura kuti hamukadzi mungoda chero ani? Ah, chero ake. Chero. Afrika, Chero ari 35, chero 40, munoda futi? Aiwa, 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 kwete kudaro ba. Ye, ari pasiwo pe32. Ari pasi pe32. Ari pasi pe32, nekuti mukadzi Aiwa, but ari pasi pe32 munozonyatsowana chaiye chaiye? Ah, ndinomuwana chaiye chaiye. Varipo ka vakadzi ka vari kutoda dzimba, vari kutotsvaga varume chaivo. Eh, chero vatora above 32 varipo futi, vari kutotsvaga varume. Ah, kana zvazvonoshayisikawo. Eh? Anoita mukadzi mukadzi. Sugar mummy renyu rekuti ringe ingokusupply zvese. Ndiro randiri kutotsvaga nemaso matsvuku. Zimhama renyu ingokusupply. Eh. Ye. Ah, ndinonyatsa kugarika ka. Nayo anogarikawo. Because mune muchinyatsomupo love, mune muchinyatsomuratidza. Ya, ndakati kubuda so ndaita enda naye mukadzi mumba ka, anotondityira kuti, "Ai, baba ka, nekuchena kwamakaita uku ndichakutorerwai baba. Ndikuperekedzei, ndinokusvitsai kubus stop." Because mune makunyatsopedzera. Ndanda kunyatsa kupedzera. Masmarts. Zvese bo. Mamhete mhete, kwete mune makunyatsoiswa chaidzo chaidzo, kwete yamakaiswa iyi. Ndanda kunyatsa kuiswa. Varatidzei yamakaiswa. O, hairipo. Ya, mune makunyatsoiswa chaidzo chaidzo. Chaidzo chaidzo, ah. Kwete dzemanga manga. Musoro makunyatsogadzirwa bo, kwete maheta makapfeka. Mune makunyatsopfeka machaiwo chaiwo. Anda kupfeka chaiwo chaiwo soka kuti Mutupo. Mudzimai. Aiwa. Mutupo here? Ah, Adidas. Adidas. MaNike. Ya. Zvese. Chawana ndakurova. Ha, totoshuvirawo kuti dai makanyatsoona mukadzi anenge anyatsoita kuti life yenyu ichinje. Kudai Mwari vakatungamira nekutaura kwandiri kuita uku, nokuti ka dzimwe nguva ka ndinosvikira pakuchema ndiri 1 usiku ndakarara kuti, "Ko nhai Mwari, ko mandirasirei kudai kushayawo mudzimai 1 1 chete akatendeka, anondida?" Na nomuwandiro akaita vakadzi vemuZimbabwe munomu, Eish, ushaya 1 chete. Ndiri kunyatsa kumushaya. Ndakada kuti ndivatsvage inini pachezvangu. Ha, ndinovawana vanosvika vachimora chete, vakomora uchi. Ndakuita neke uchi, ndakomorwa, ndosiyiwa ndiri empty. Ah, mune muchidanana nemabeaches. Ndiri kumushaya kamusikana. Mabeaches acho manje ka ndezve 2 days, 3 days ndamorwa mari, kana kubata kana zamu kana handibate. Kana mupundura mubate. Kana kubata, kana hug chaiyo handipiwe, asi ndabuda bhegi, bhegi remabhegi. Bhegi remabhegi, mukubuda musikabatiswa kana bhuti kana boobs. Eish. E. Ah, vasikana vacho Vemazuva anava e. Ah, vazhinji aiwa. Vari kukoshesa mari stereki ani. Vari kukoshesa mari stereki. Ha, vari kukuita irafu e. Vari kutadza kukoshesa Mwari, vachikoshesa mari chete, kutorera vakomana mari. Saka imi makabata zamu munofara? Aiwa, kunonofarawo kakuti a chimoko kachine rudo neni. Saka Ramba tichinonoita. Saka rudo munorwuona kana mubatiswa zamu kana garo, ndopamunoona kuti aiwa, chimoko chine rudo. Aiwa, kana kuitirwawo zvakanaka. Kwete kuitirwa zvakanaka kana ndine mari, ndisina mari handiitirwe zvakanaka. Zvinhu zvinondirwadzisisa mumwoyo mangu izvozvo. Zvinorwadza. Ah, kurwadza kwekurwadza But chaiko. Ndozvazviri ka, unoziva vasikana nhamo ka ndiyo inokonzeresa zvese. Munhu anenge asino musikana, saka funga kuti angade chii? Angaidawo mari ka e. Ngaidiwo mari inini. Munochidawo rudo. Inini chindichida handichiwani. E, chamune muchida muchiwani? Handichiwani. Mune muchida chii? Chikuru rudo. Chikuru rudo. Chikuru rudo. But mambotora zvekuti kubata zamu chikuru, kubata zamu here kana kuti chikuru? Aiwa ka, kana unoti kunopiwo hug ka, unoti, "Aya baby, ndakumbonorara, ndichakuona mangwana." Mamanzi hangaiwa. E, ndofarawo. Manje hazvisi kuitika. Ah, saka muri pama1 hanzani. Asi Mwari vachatungamira. Zvinoita, hai, muchachiwana chimogo, ha, don't worry. Zvimoko zviripo chaizvo chaizvo zvinonamata zvikutotsvaga varume vanenge isusu. Kaka, kaka. Ah, zviripo. In God we trust. Munochiwana chete chinonyatsokupimpai, monyatsochinja, because Gafa ndokutembai, makanyatsowana gauro chairo chairo ka. Ah, chero Aiwa. Kumberi ka, kumberi ka ndiri kuenda, kumashure ndiri kubvapo. Asi kachikuru ka, ndiri kuda mukadzi akanaka chaiyeka, wekuti kana ndakuenda kumberi ndoenda naye. Munoenda naye. Ndoenda naye. Ya. Handisiye. From Cape to Cairo. Yeyeka. Ya, munaye. Ndinaye. Hamusiye, hamuregedzi. Nemumvura misi. Nemumvura, nemumvura. Makarehwa naTongai Moyo. Nemunaye. Ya. Munhamo nemumatambudziko. Tiri tese kusvikira tavigana. Kafa kusvika ndafa. Yeyeka. Murimo. Ndirimo mukati. Ya. Eish. Ha, don't worry, ha, zvinoita pamberi. Zvinoita ka. Ha, zvinoita. Hai, in God we trust. Zvinoita. Ah, kudai zvakaitika sekudaro, apa zita rangu havana mbofa vakariziva. Munonzani? Chibva manguwadza zita renyu kuti munonzani. Ini zita rangu ndinonzi Tinashe Batsiri Muzenda. Tinashe Batsiri Muzenda. Ndakamira segafa. Ya, muri kumagafa uko. Eh. Ya, ha, don't worry, ha, zvinoita. Zvinoita ka. Maita bhoni nguva yenyu. I hope mukadzi munomuwana. Ha, kudai zvakaitikawo sekudaro, mutiwanzirowo nemiwo munamato kuti zviitike zvatiri kuda izvi. Alright, iri Tiende kumberi. Iri bhoo, Gafa. Eh. Masimbisa. Aiwa, bolato.